Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare muchirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Semaziviro amunoita imi pachirongwa chino tinounza vaimbi, tinounza ma-actors, tinounza vanhu vakasiyana siyana vakagadzira nevari kugadzira mazita avo muzvakasiyana siyana. Nhasi ndine muimbi andauya naye. Ansuda kuti atange kutaura zita ndongoda kambo imbondiroyera itinzo. Kana pane chinokutambudza usazvidye pfungwa, pfugama unamate kuna Mwari. Uzita rababa nderemwanakomana nderemweya mutsvene. Chamugwegwedu chamatindike wendefanya mafufungwe. Jamairi ya dombo guru makarashiwa nemuvaki. Mwari ndinokumbira kuti mundichiridzeu. Dzinza kwandinobva ungori urombwa chete. Ndorwa nawo sei ndisina gwenzira ndinoziva. Muvanga mususu kana mugara gunguwo. Mwari amuna muti unoira kushupura gavi. Zvinenedzi zvifundukira zvinika matika. Zvingade kundiita mabveu kubveu mutariko wemadhende. Maimbe drama uchikorere? Asati. Makambopinda chechi yemapostori? Ya, ndotopindana nazo. Language yacho ndaona ta. Aiwa, yakadziya. Atenge mota ndiani. Wamati awane basa ndiani. Muchate munorwa neni muchirwa nendenga. Don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Don't tell people about your vision. Zimwe nzendo taura imadzoka. Makadi vatereri nevatsigiri vangu. Vari kuona zvinhu zvichitoitika izvezvizvi. Zita rangu ndonzi Ngwazi. Ndobva panjanja pamaisisiri apa mapuru mangu pajaya. Tiri muno muHarare zvedu takagarira misambo yamudai kutsigira. Mukoma Mark, ndingade kunzwa nhoroondo yekuzvarwa kwenyu, mhuri yenyu yakamira sei, uyezve imi makaroora here? Right, ndingodai kuzvarwa kwangu paronzi pakaita basa. Ndakazvarirwa kuwedza kurusunzwe. Mugore ra 1988, 18 April. Takazotamira zvedu kwedu kunjanja uko. Mbukuru kwamasara kufa. Anda chief neshangu. Mhuri ndinayo. Ndine mudzimai wangu anoda nemwoyo wese anonzi Linda Moyo ane vakomana vanokwanisa kuita 2. Ndo vana vangu Mike na Malvin. Tigiri zvinhu zvakanaka. Tiri muno muHarare. Takuda kuti muchititsanangura nhoroondo yenyu munyaya dzezvemimhanzi. Asi ndinowanzofarira kutanga ndanzwa mutupo, ndasana ndanzwa mutupo wenyu. Vanoti maita mhofu yemukono, zinda netyaka, mutunhu une mago, vesadza dete kuringadzipa vana. Mamunzwa chera abva adairira. Manje ndakanganisa kubvunza mutupo wenguva iripo because program inopera ndichingoombera. Taura henyu baba. Mati mimi toda kunzwa nhoroondo yekutanga kwamakaita zvemimhanzi. Magitari yaya ndikutonzi inini pandakatozvarwa ndakaridza mheri inoratidza kuti haisi normal, ndiye music chache ndiye kutoimba. But pandakazotanga kuona kuti hazvichokwadi ndiri kuimba, pandanga ndiri mudiki zvokuma grade 3 taimba kuchechi, taimba zvisingaiti, so ndasinganyari chiri taipfeka mashotsi twatwe. Ndasumuka pachechi nevanhu vakuru vakawandisa zvisingaiti ndichiimba ipapo. Pandakazoona kuti ini ndokwanisa kuimba. Then zvatakazoita manje 2021 ndo pandakazofunga kuti ndinombogadzira gitari ndione zvinoita sei, because ndaifarira music zvakanyanya. Ndagadzira gitari unongoza kuti ukakura kumusha nguva yemaTV aitsawanikwa kwaionekwa inenge black and white.
sandaitaisa zvakaita gitari chiona paTV ipapo wandanyatsogadzira rangu rakadaro chitora zviwedzo zvana mudhara magaloni aya anenge akarongedzwa emafuta aya ndabatanidza so tazona ndakutogona pane song yakalitso nyamuti inonzi special meet ndo yandakataka kurova iyo ndasingarati gitari rai rinenge riri papilo rikambomuka kana kuma 1 kunze kuedza ndomborova urara ndombomuka futi dzimana ndazatoite basa chemberi achimbotorawo achiwira zvimagitari zvaita pasi vakazorunguru vinoti yanisiyana nazvo ndopavanga kuchindisapota wanyatsonoti izvika izvo zvitoripo zvachose opa ndakapedza form 4 yangu ndikapinda muHarare muno ndikasangana naparadza imesi aibatsira umwe mubvesi anonzi batsira ichinyanga munin'ina wamuvengwa uya saka ndo wandanga ndiri padhuze naye kuMbare saka ndaingoti paunenge wachibatsirana ndoenda ndichibvunza kuti mudhara kuti ndinyore music ndoita sei ndine mamwe masongs angu andakanyora but hanyatsonzwisi kuti ndizviri ndoimba paipa ubva ndoti apa unodai andazowedzerwa nezvangu tikaenda kuna Chibuku Road Fame tikanowina mari dzatakawina ikoko ndomba ndakazoona kuti mari yandiri kuwina iyi nikatime kandangoridza saka ndinofanira kuita se ndinofanira kuimba mandarekodha album rangu rinonzi Zvandigumbura 2015 vandanominate pama best sungura ipapo kuMazima Awards mandatoona kuti ndaisenza kwaBadela Wholesalers vandatonyepera madhamu ndikati basa raita se ndadzingwa basa rapera apa ndindaramba muromasira ndakaita basa iyo ndatopinda music ndikutoona zviri kufaya but jamba gore racho raiuya vanhu vatanga kuti saka mfanho anenge akajuma achazvigonera vandakanda rimwe rainzi Gudo Muriwo varapisa ndoba ndakatanga kuwana mashows then 20 musati maenda gore imbondimbira Gudo Muriwo mbichana Gudo Muriwo namo inokudyisa zvausingade iwe ndo pane album iroro ndo pane song yandakaita yevaimbi yekurangarira vaimbi vakafa tichiisa munamato kuvaimbi vapenyu ndakaita nakamukoma Somazvandebele Nicola Zakaria Simon Mutambi Traimo Bandi Romeo Gasa apa pakawandwa ndo album racho iroro then 2018 ndava ndaitawo rimwe rinonzi Charge Yetsono 2019 ndikaita Mzimu wabudira pamberi maireve iko ipapo right kana tichiti Mudzimu wabudira pamberi unenge watobudira ipapo zvichokwadi zvinoitika ndezvokuti vanhu vazhinji mulife vane zvavanotarisira kuti chinhu chinofanira kuitwa neuyu chinofanira kuitwa neuyu but vanorarama neurema vaya Mwari anokwanisa kuvazarurira animaona zvakafanana nachiprofita chinokwanisa kuita nemunhu asingatauri asinganzwi asi anozunguri nematsananguriro anochiita zvoti vanhu vese vanoita se vanonzwa saka zvakaitika ndezvekuti vanhu vakabika doro vachida kuziva kuti mudzimu uri panani vanhu vachirwidzana mumusha doro rabikwa vanhu vatamba paipe vanhu vanhu mva mudzimu wabva wachibudira papasina kutotariswa nemunhu wese saka ndo zvandaizama kutsanangura saka muchaita sei imi makatarisira kuti mudzimu unobudira apa wabva wabuda pana uyu ndo zvinoita Mwari anorova pamusingafungi Mwari atongesa sabhuku akuti anoti kana uzanotedzera zvidiwa mbewa uchawana hope sabhuku varazipi havasi kuzvidzwa VZ kumasvingo zviri sei saka 2020 ndo pandakazobudisa album ririkudai kupisana nhasi rinonzi chamugwegwedu chamatindike pane song yekuti don't blame people for disappointing yakadai kutekeshera nenyika dzese people for disappointing you I blame yourself for trusting them I don't blame people for disappointing you I blame yourself for trusting them trust no ipapa album iroro tiri papo ndinombonzwa voice rinenge razhakata hapana mbobata ruoko rwazhakata era zvatinoita tine maitiro atinoita art zvatinoita ndezvekuti tinotora icho tochisanganisa necho makolab tinowanzoita zvedu but
apa Shakata anga asipo zvatinongoita isusu tinongoti voice ratada kushandisa panguva iyoyo tinogona kurishandisa nemutoo upi zvavo. Saka vanhu vazhinji vanongoti mudhara Shakata wanga waripo vanga vanzwa panoti vanhu vavata vavawamate tumabhuru tusingarwe tunovanza ndoenda kumanya upenyu ihwendo unotosimbiswa nevavengi pese pane uchi urege kurumwa nenyuchi. Ini pandakanzwa ndakatoti ndibaba achamuke. Aiwa music inoita kunge musikanzwa mari tinenge tichitrai kuzanganisa zvese kuti tifadze vanhu. Okay. Right. Tingati isusu kubva zvamatanga basa renyu remumhanzi kambo kamunofila kuti akadusha zanda kakarova sei ndikapi? Haisi one. Saka zvazvinoita mai ndezvekuti pane kuti dzimwe nzendo taurai madzoka haisiriwo favorite yangu yange isiriwo favorite yangu but yakuzoita iyoyo manje because handingade chunhu one handingade chunhu ndiri ndega tikuona kuti mamillions vari kuda iyoyo saka ndakutongopinda mugroove iroro but pane imwe song yandakaita iri paalbum rekuti mudzimai wabudira pamberi inonzi tisazokanganwa ndo yanga iri favorite yangu zvakanyanya. Pamunonyora mumhanzi imimi ndinoona mhanzi yenyuka ndiri mumwe wevanhu vaitaura kuti uyu munhu haana kuwanikidza here albhamu achiramba achida here ine kufunga kwakanyanyisa kudzamisa pfungwa kwakanyanyisa chichi zvinotanga zvaya mupfungwa dzenyu munorotswa here? Zvese zvandakarota handina chandakaimba because ndingofamba ndisingazvizivi but ndichiziva ndakarota song saka zvinhu zvandoimba inini manje ilive chaichai ndiri pakufamba papa ndinoona zvandoona ndinozvinyora pasi then pakunzwa pane zvandonzwa ndinozvisa pamasongs futi saka patinenge chitaura papa kana pandinge ndichifamba ndo pane zvinhu zvandoita se pane zvinhu zvandobatanidza but ndirotora time ndiri slow handikwanisa kubatanidza song faster saka ndomboirega yombomachuwa zviya masongs iye kuti taurai madzoka handitombozivi ndakanyora rini but zvainotanga iri zvacho ka nepainozopedzisira pacho ka zvinhu zvatoo nemusiyano song iyoyo ndakatanga kuimba itori nimwe chuniwo yakatosiyana nendakazopedza nayo saka zvinhu zvese zvandoona nezvandonzwa ndo zvandinge kubatanidza hangu mchana svika yakwana song ndakunyatsoona kuti yakuita kuti ndichibuditsawo ikatimbonzwa kuti vateereri vanoti chii hanzi vanoona matarenda vanotanga kuona uri mudiki uchiri kupusha mota yewaya zvakaitika muupenyu hwenyu here izvi kana kuti ipapo ndoda kuzinzisa zvakafamba sei? aiwa zvina kuitika muupenyu hwangu but kana uri muimbi unofanira kuimba wakamira seumwe munhu song iyoyo munhu anofanira kuita kunge iye ndiye akaimbirwa song iyoyo handimaona saka ukada kuimba zvako chete zvinogona kusanakidza vanhu nekuti kana wakakurira uri munhamo vamwe wakakurira uri muupfumi hazvivanakidzi saka unopinda pane situation yega woitora seyako iyoyo ndo zvandoita inini kuti kana mwana akazvarwa zvaya kwedu unjanja amai kana baba kunyanya baba vanofanira kutambidzwa mwana achangozvarwa votaura vonamata vamwe vanotaura zvavo vechivanhu but umwe anonamata zvanoda kuti mwana wake azova usati munotangirwa kune vanoita zviperengo zvavo zvezve vanotanga kana mwana achiri mudiki papa ndo pazvinonyatsonyazoitika chaizvo because imimi musati maane pfungwa dzekurongera mwana ramangwana hanimaona saka saka ukatongoti mwana achizvarwa wobva watongomutaura zvauri kuda zvese handifungi kuti pane chakaipa ndo pazvinova zvanyatsoita because ukatangirwa vanhu panoti aimbotipewo tibate mwana pane zvinenge zvichiitwa ipapapa network dzinenge dzichitokonektana anenge achitosotwa uri kuti muvafarira mwana. Muri kuzvinzwa amhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa chenyu chirongwa chamunodisisa chirongwa Another Level. Nhasi tina mukoma Ngwazi.
kuna Tendai Ngwazi. Zvakamira sei? Right, Tendai Ngwazi munin'ina wangu ndiye anonditeera. Nyamusana ndakamusiyana makore akawanda, but munin'ina wangu chaichai pakati pedu hapana umwe munhu. Ari kuitawo zvake zvaari kuita, anova pamurake raari kuitawo. Asi ndaimboshanda naye kubva muna 2015, 2016, 2017, 2018 changopedza kuita album rinonzi Chaje Katsono, ndopakabva aitawo rake album. Chii chakakupai kusplita? Inyaya yemari here? Makatadza kushanda sei pamwe chete mukoma nemunin'ina? Right, inini nemufana wangu hatina kunetsana kuti aite zvake. Ndingangoshaya anza chaichai asi rikandidai so. Zvinoitika kana handimakamboona vakomana vemushikashika. Munhu achidhiraivha kombi so anenge ana conductor. Conductor anenge ari paseri apa. Apedza kukolekta mari dzidzadzi dzemuchovha dzadzi. Anenge akatotarisa kudai achitongura achiona kuti driver ari kuzvita sei. Hapana conductor anoda kuramba ari driver. Hapana conductor anoda kuramba ari conductor. Munhu wese conductor wese anoda kutozitawo driver. Saka munoona panoparadzana vanhu paya vazhinji. Vanhu vanotaura nyaya dzakawanda. Vakazodai chero vanga vasina kudarana. Paitongoitika split. Bozi split hairongwe nemunhu. Asi akatoironga utindo. Asi ndizvo zvakarongwa naMwari. Handimaona. Unenge waonawo chipo futi chiri paari. Munhu anenge aine chipo chake, but chipo kuti kashoma kuti utange uri wega uchizviita zvinhu zvako. Unotobvawo mune mumwe uchitoita zvinhu zvako. Right, musati mapinda mumhanzi meme hongu mataura kuti makatanga kurova special meet. Asi ndivape vaimbi vamaiyemura. Vachiri here vaimbi vavava? Inini ndaiyemura vaimbi vakawandisa. Because chandaingodai music. Kuti nditi pane umwe ndaiti uyu handitiri, but ndingotaura vashoma. Panonzi Paul Mataviri wewe. Ndikuona kuti inini pakafa kufa kwake wakatondirwadza inini. Bozi aifana kuita masongs akawandisa. Bozi atori mashoma ngandada kutonyatsoteerera. Ndoona muteerera kubva musi wa 1 kusvika musi wa 31. Every day ndichingodzokera masongs iwayo. Ndosaka mukaona inini pamessage yangu yandoita pane zvinhu zvandombotorawo ikoko. Then panonzi Marcus Bando. Muda zvingari nyaya dzake dzaingotaura dzaingonditsitsa zvongota kuti ndigare ndichifara. Then kuna mudara Nicholas Zakaria. Music yavo yavanoita haisi kumhanya inenge yakadzikama. Saka mafambiro anenge achiita music iyoyo senge ndikabva ndaona paine message imwe inenge ichindibata inini nemagitari zvikazangana nemafambiro anenge achiita music iyoyo soka zvinondibata kusvika pekupedzisira. Ndosaka ndakaita se ndakangokura ndichingovaiyemura neunhu hwavo. Asi ndamboona pabepa chinzi kana kungonyeperwa zvavo kuti waita zvakashata havasati vambonyeperwa. Saka wozi tikati alochi vangopa mapepa vanenge vakangochena ndinganyepa, but havasati vatombonyeperwa nemumwe munhu kana kuti anovafuremera nyaya yekuti havasati vafuremerwa. Handimaona. Saka ndosaka ndakangokura ndichingovafara kuti ndikagona kana kuti hausati wainzwa yakafuremwa. Hazisati ndatomboinzwa ende havasati vatombofuremerwa futi kuti zviri kunzwa. Then mudara wangu Alec Macheso. Zvimwe zvinhu zvese vanondigonera, asi kwandiri chavanonyanya kundigonera ndikanzwa magitari anenge achirwa paya kunyanya bass gitari ere ndakanyatsoona kuti uyu munhu anogona kungovenga zvake munhu, but kutaura chokwadi munhu akapiwa chipo chegitari ere zvokuti so far semaonero angu ini maZimbabwe munomuka hazvinoenda kuti musambo upi kana upi zvavo kana chitaura zvebass gitari zandamuona munhu asvika ipapo. Saka totongonamatira kuti munhu akadaro iye anofanira kupiwa makuru akawanda nekuti akazofa kuti paone replacement pane pakaipa. Saka tingangoti ndo vanhu vazhinji vanakaita sei, ndo vanhu vazhinji vandakakura ndichiyemura. Handingazopedza angu vese but ndakakura ndichivaiyemura vanhu vaya. Nevamwe vandotoyemurawo vakafanana naJapresa. Izvezvizvi ndo vanhu vandoyemurawo kuti unyatsoona kuti munhu akadaroka international musician anenge ari muZimbabwe. Ande ndo zvimwe zvandoyemura kuti mwana
ndikangogona ungosvikawo chero pahafu zvapo harina pinda. Iro bhendi renyu rakambomira sei nevanhu vangani? Rikandite kuverenga ndichitaura bhendi renjanja express mamira rakaita, pane mukomana anonzi Donald Gogo, vamwe vanomuziva achimboridza kwamukoma Alec Macheso. Donald Gogo ndiye ari palead guitar. Toenda palead guitar ipapa futi pana Obert Mangani. Toenda pabass guitar tina Simon Nyakatangura achiriko Sandohombe. Koti last Kazonda Obert Mangani anombopota achidzoka kubass guitar futi. Then pamadrums tina Barnabas Mandipota na Kelvis chaitwa. Then kumadensers tine 5 madensers. Mazita mundiregero totaura ibasa chaiyo. Kuna majigis ndianonzi tatinda chikumbura. Koita Sekuru Kudo, koita nouraiwa vanonzi Sekuru Njanja ndokadiki. Koita Forward Andonyo, vamwe vanomuziva anga ari kwamudhara Alec Macheso. Toenda kuna Talent musoro bangu. Then kuma vocals ndiripo inini nemarhythms acho. Then kuma rhythms ikoko kuna Wits Katogo zvekare. Manager aripo Albert Chana Chimwe. Saka tongoverenga nevasipo vasati awana kwasara mamanagers 2 mamanagers anofanira kunge achipinda ipo chadzinge chiudza vanhu mazita kuti ndanani. Muri Zimbabwe muzvizive ndiri one of the managers, ndiri kubreaka news. Ndiri kubreaka news, garai mazviziva. Right. Ramangwana renyu munyaya dzezvemimhanzi muri kuriona rakamira sei? Ramangwana rinozikanwa naMwari, asi mafungidziro angu ndaya tichaenda kure. Zviratidzo izvozvo kana mubhaibheri zvakataurwa kuna Marko 16:15 kuti zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Kutenda kwangu ikoko ndokuratidza kuti tichaenda kumberi, nekuti izvozvi ndine kuvakomana vanotengesa mabhero kumbedzana mavanokwanisa kunzwisisa. Ndine mabhero emusic kutaura kwandiri kuita isati yabuda. Ndikutaridza kuti pachange pakaipa, ende masikati neusiku tinenge tichigara pasi tichishingirira kuti zvinhu zvirambe zvakaita se zvakanaka uye zvichienda kumberi. Ende kumberi ndinoimba kuti tichaenda kumberi, nekuti ndakambogarawo nevaimbi vakaenda kumberi chivabvunza kuti kana ndida kuti ndiende kumberi ndingasvika papi, asi vanondiudza kuti mafanzi haadadirwe. Tinofanira kurespekta mabhosi edu uye unofanira kushanda nesimba kuti zvinhu zviendeke. Haufanira kudzikisira mumwe muimbi. Hakuna muimbi asingagoni. Muimbi wese anogona, asi anogona kugona zvisingadiwe nevanhu chete. Saka tichazama nepatogonera kuti tiende kumberi. Ende zvatakatarisirawo ndezvekuti tichainge tichiita makolabhu nevanhu vekunze vakasiyana siyana, vane mbiri nevasina. Change tichiita makolabhu nevanhu nevaimbi vemuno muZimbabwe muno. Takatarisira kuti zvimari zviri kuita kunge zvikuuya muchana kana zvikati wandeyoka tichapota tichibatsira kune vanhu vanotambudzika. Zvinondirwadza mwoyo wangu kuti unoona paTV munhu achinzi kana kuti ane problem yakati, munhu oramba achingodzokora neproblem yakati asingabatsirwi. Saka ikoko ndo kwatiri kusvika, ikoko ndo ramangwana redu zvarichange rakaita. Vana kuzvikoro uko change chibhadhara izvo tagara tozviita, but toda kuti zvikure kudaiwo. Mukoma Ngwazi, mudaita MP here? Aiwa, inini kusaidi rangu ndiri kumakitari. Zvimwe zvinhu zvandinyatsonzwisisa zvopinda ipapo. Ini ndoshandisa, ndoda zvinhu zvechipo changu, ndozvandoda kuteedzana nazvo zvatakaita tichidzidza kuchikoro. Tasingazivi kuti makitari angatisvitse pakadaro. Haisi nyore kuti unoita zvinhu zvinoonekwa nevanhu uye zvinobatika. Nemakitari handa kuzviziva. Saka ini zvandoita mai ndezvekuti kune vanhu vane zvipo kuzvikoro, chipo unotochiona chiri chidiki, sezvandakaita ini vanhu vaitozviona ndiri mudiki kuti hamfana ane chipo. Saka tofanira kunge chibatsiridzana nevamwe vafana vedu kuti anoitawo zvakadai, oitawo zvakadai, uchimupa mari achidzidza chikoro.
kuitira kuti panozitoa zvemakitarika anenge akafundawo achibatanidza zvese ogona kuitawo mari yake. Saka zvimwe zviya zveka inini handinyatsozvinzwisise. Magitari andonzwisisa, handitomboone kana time yekumboita chimwe chinhu kana kuda kumbostarta chimwe chinhu kuti chinoitwa sei. Vanotoniseka vachiti handizive zvebhora ka ninhawe kuti handitoone time yacho ka. Hamutozviziva kuti kune chele ndakatonzwa vanhu vachinditi hanzi fesi yangu akafanira sei. Ndopatakaitorinzwirozi iroro ka handitomuzive munhu iyeye. Saka pandakambobvunzwa inini mumwe munhu akatondibvunza kuti ko anonzi Messi unomuzive. Ndikatoti paradzei bozi ndo andongoziva kana zvizvo kumagitari haiwa ndobasa kwangu muvangwarire mukoma Ngwazi anogona kutonyora kambo ipapapa tichitaura kudai. Right, nauye mwe yandoda kunzwisa makolabo makamboita nevaimbi vekunze kwenyika here, uyezve kana muno muZimbabwe vamakamboita makolabo nawo ndevapi? Right, kunze kwenyika ka kuIndia uku pane mumwe muvesi anonzi Daina Kuma, but izvozvi ari muno zvake muZimbabwe. Ndakaita naye inonzi The Same Again, vanokatarisa kana paYouTube vanoiona. Ndakaita nevaimbi vakawandisa. Pane anonzi Evangelist Timothy, ndakaita naye. Pane anonzi Mr. Faith, anoimba gospel, ndakaita naye. Agatha Murudzwa, ndakaita naye haisati yatobuda izvozvizvo. Ndikaita pane mumwe musikana wandakaita naye anonzi Shandeo Stole. Pane imwe song iri kutopisa izvozvo vanhu vakaitarisa inonzi Tora Samuswe, inonzi Mwari makaita zvenyu taifudziswa huku kana kuchikoro nokuverenga mabhuku. Vanhu ikanindo iyoyo iri kufamba zvisingaiti. Vanhu vakaitarisa vanhu vacho vakawandisa, ana Romeo Gasi, ana Simon Mutambi, Nicholas Zakaria, Tatenda Pinjisi. Pane imwe yatakaita haisati yabuda iyo vakawandisa. Saka tingamboti hedu pane dzakabuda kare tingati kakanyanya kutambirwa navanhu iri kolabo ndekapi? Pane yandikaita naShandeo Stole iyoyo ndikuona kuti iri kuita zvakanaka. Then nesong yandikaita nevaimbi vakawanda yevaimbi kusanganisira naNicholas Zakaria, ana Simon Mutambi, iyoyo ndo yakatotanga kutondiwanisa mashows iyoyo. Because ndakazoti ndichisvika kuTukenu ndaona ichingorohwa iyoyo. Saka iwo masongs iwo ndikuona kunge akafamba zvakanaka. Matimambobudawo kunze kwenyika kwakawanda muchirohwa ndima? Sendaenda nyika dzakawanda siri Mozambique, Swaziland. I think ndokwandakaenda. Then South Africa. Manje tofana kugore rineri tofana kuita 10 mashows South Africa. Ungoti COVID ndo yakatizotiura, inga takaenda nyika dzakawanda. Pakazoita COVID taifana kunge tichienda kuna UK, Netherlands chichi, but rwendo iroro nzendo idzodzo dzakara dzitoripo, ungotozodzitaura tadzoka chete. Asi rumwe rwendo taurai madzoka kutozoti tichaenda kuNetherlands zvozoramba ona. Asi tarisiro iripo, ndokwatanga tada kutoenda tatogadzira zvese. Hanzi pane akaudzwa akaita seunge Dafi. Taitaura kuti vanhu muupenyu saite pauro sepeDafi. Zvinoita pauro pedatya pane pachidayotso unzwa kuda kutaura. Saka ndosenza ndaizama kubuditsa ipapo kuti pauro pedatya unonzwa kuda kutaura. So saka ndoita taitaura kuti muupenyu unofana kudzidza kuchengeta secret. Varipo vamwe vanhu vakamirira kuseka kana zvinhu zvaramba, varipo vamwe vanhu vakamirira kutsvingira ndare kupingirisha kuya ndo zvandaizama kutaura kuti haiwa dzimwe nzendo taurai madzoka, dzimwe love tonzai munyerere, mugomba pindai munyerere. Ndo zvandaizama kutsanangura ipapo. Kutowanza yepu ukataura pfungwa dzedu dzakasiyana. Nekuti vanhu vanoti hanzi vanhu vakafanana, kuna munhu akafanana nemunhu. Vanhu vana kufanana asi musiyano wavo ndo wakafanana. Saka vanhu vanovhiringidzwa nokufanana kwemusiyano. Hatimaona zvinofungwa nemunhu mubrain hauzvizivi, zvakasiyana nezvako zvaunofunga. Saka mbomira kuudza munhu.
ndabva ndafunga mumwe muzukuru wangu andaishanda naye Rashio Tendainerera angadai atobvunza kare kuti musha una haranga here. Ndaona mataura bhendi renyu rese hatinombonzwa kana zita rechidzimai. Kuvavenga here madzimai? Right, dziru rakanaka kudarika kurapwa. Sevanhu venyama ka. Pabhendi hapazoshayiwa anozochivawo munhu wechidzimai wamunomushanda naye. Zvinodzorera basa kumashure. Anoona? Saka tinoda kungoshanda tiri varume kuti nhasi tikanzi zvinhu zvakaoma tikurarama one room tingoziva kuti tiri varume chete. Then chimwe chinhu chechitu ukashanda nemunhukadzi akazofunga kuda kuroorwa vashoma varume vanobvuma kuti mukadzi wake aramba achiuya kubasa. Saka zvinotodzorera futi basa kumashure izvozvo. Ndo maonero andakaita. Mune kambo kamakamboimbirawo mai vekumba? Izvozvo handisati. Asi vamwe vanoti ndakaimba ikako kuti pane inonzi ramangwana harina anoziva, ramangwana harina anoziva, zvikanzi Mwari vakukomborera wabuda munamo pauchabata mari yakawanda, zazokanganwawo mukadzi wakabva naye munamo, maibhajeta mari ichienda kubasa rababa, nasi kubasa zvabhadhara wakuona mange mukadzi wakabva naye munamo sei. Saka tongoti iyoyo zvinotaura ndo yandakavaimbira iyo. Itopiki yakati ome iyoyo iri kutaurwa namukoma Mark Ngwazi. Ndoda kuti mungoita food for thought. Kunyanya kumaminista uku madzimai avakange vainawo munhamo havachisiriwo havainawo. Chikonzero chii? Ini ndakangoona hangu sekuti lifestyle inenge yachinja. Unenge wane upenyu huya usina kujairwa nemumabi ako iwe unenge wasvika ipapo. Aiwa, ndoona kuti ndo zvinogona kunge chiri chokwadi. Inini zvandayo mutemo wandangozvipa inini ndokuti ndinoona sekunge mukadzi ane chipo chainacho. Pakuroora paipa uchangoroora basa rinogona kupera kana zvinokuzaruka. Saka inini pandakatora mudzimai wangu zvinhu zvangu zvakazaruka. Vanhu vanogona kuona life yandorarama inini woti pamwe haina kuzaruka, asi nechienzaniso neyandaimborarama kuti pakave nechange hombe. Saka ndinoona kunge ndikamusiya ndodzokera kuya. Saka zvimwe zvinhu zvatinotarisa kumadzimai zvinozoita kuti tizosvika pakuvaramba ndoona kunge zvisina basa. Inini kusaiti kwangu ndikange ndatorambana nemudzimai wangu ameno pamwe ndienda tomubatawo nechikomba. Zvimwe zvese izvi zvekuzonetsa nehama tinogara pasiwo tichitaura kuti zvanhu zvakamira seiwo, tokamurawo shamwari dzake dzoitawo shoma tichingodaro. Mukadzi ukarambana nemukadzi ukaroora umwe munhu ukaroora futi unogona kungoona kunge waitawo naye atori nani. Bhozi hazviite kuti uramba uchidzidzisa munhu. Saka inini ndakaona kuti mulife ka munofanira kuchengetedzana muri vaviri kubva pakutanga kusvika pakuguma. Kana zvazorambisisawo zvarambisisa. Pane zvinhu zvakawanda zvinoita kuti vanhu varambane. Kungwa chikunenge kusiri kuda kwako. Asi inini ndinosarudza kufa nemudzimai wangu. Pamwe ndomutangira pamwe ndianotangira. Saka toparadzaniswa nerufu. Tongozvinamatirawo. Unofanira kunamatawo paunenge uri kuti imba yenyu kamusvike pakuchembedzana. Satani anoda kupindira asina Mwari zvinhu zvese izvozvo zvinoita se zvinokundwa. Mavanzwa mukoma Mark Ngwazi is deeply in love. Ndiyate zvara ndingada hangu kutaura kuti pamwe makadyiswa. Right. Munhu akadyiswa hakwanisi kuzviona. Pamwe ndakadyiswa pamwe handina. Asi kana ndakadyiswa nemadiro andoita mudzimai wangu kundidyisa kwaakaita akagona. Ngawedze. Wozi kana uine mukadzi. Une mukadzi wako wani unonyatsona zvinhu zvinofamba. Saka hatibate mari dzakawanda stereka. Saka kana une mukadzi unenge uine chiremerera. Zvinhu zvako zvese zvaunoita ka ndiye anoita kuti uve nezvinhu zvinobatika. Because inini pandiri panapa ndikafamba nemari inopera ndichipa vanhu. But kana ndine mudzimai ka tinoitawo zvinhu zvinoma. Zvoti pamwe pacho uchida kukumbira mari unoziisa kuti
ndotaura ndichiti ndoda kuishandisa chi saka inini pandiri ndingatogara ndikamarika kwekuti ndikazotsikawo madomasi evanhu atibona bati zvimwe zvese haiwa andotisa mukadzi ndiye munhu chaiche anogona kuronga vanhu vaya ngativapeshe nguva yavo vanhu vaya ndivanoita kuti uonekwe semunhu ukona uchiyemurwa uchinzi baba vakarongeka haukwanisi kurongeka uri wega zvitaura chokwadi dzimwe nguva usina mukadzi chero ukapfeka suti unogona kuene bete mubhacho chibaba chebete chitobuda zvacho momwe but mukadzi kahamba imba yese nemukadzi haiwanikwe mapete hazviti but kana uri bhachura unoiwane ngwespray yakwana nguva iya muri yeZimbabwe yatinobvunza mibvunzo yamunenge matumira. Mubvunzo wedu wekutanga akomana chairman I think ndo fan huru yeDrewmas Media ndo vabva vatumira mubvunzo uri panumber 1. Hanzi pane mukana here wokuzoita collabo naBaba Shero? Zvinogona kudaro. Handifungi kuti pane chinoramba. So long tingori vaimbi tese. Ndikaenda kwavari ndikati ndara ndoda kuti mundibatsire pakadaiwo pasong yangu, ndoda kuti mundibatsirewo pasong yangu. Handifungi kuti vangarambe. Asi izvezvizvi ndanga ndambotanga ndambopedzisawo dzandakanyora. Then kana ndazoitawo mukana pane dzimwe dzandinoda kuita ndikwanisa kuenda kuna mudhara kuti mudhara ndibatsirewo pakati. Nerudo rwavo ina handifungi kuti vangarambe. Handina munhu wandakamunzwa achiti akarambirwa nawo. Then uyu anonzi Manicure Works ari kuSouth Africa. Hanzi vakatanga rini zvemagitare uye ndiani akavadzidzisa? Kuti vakatanga rini ndofunga vapindura. Pana akakudzidzisa here? Magitare handina kudzidziswa nemunhu. Ndangotanga ndega ini. Chairman wadzoka zvakare vari muno muZimbabwe. Hanzi ishuwa here kuti maimboita zvechipostori zvemashura? Handisati ndamboita izvozvo. Asi ndakanamata kuchechi yepostori. Handitozivi kuti zvinofamba sei zvemashura zvacho. Kana chiprofita chayo kana hopiwo zvacho handitombozivi. Hanzi neuyu ari kuSouth Africa zvakare ndiye Money Queen. Hanzi sei vachifarira kuridza nzimbo dzevamwe vaimbi pamashows avo? Right. Inini handisati ndamboridza song yemunhu pamashows. Asi ndofunga mabvunziro avaita ndekudaizvi. Tine song inotaura zvekuti hapana anogara panyika nekusingaperi, asi munamato wangu mukuru kuna Mwari. Wedzerai makore kurarama kuvaimbi, kuna iye progi chipfumo. Pachanyora mumupe pfungwa zhinji semuimbi, kufara kwavo mambo wangu, makomborero kwandiri. Saka ndo ndikarova ipapapa ndikati wedzere makore kurarama kuna Ningi, ndo ndaisa song yake ipapapa. Masongs evamwe ari musong yangu inini. Saka ndiridze masongs evamwe kumashows. But zvinoitika ndikarova song iyoyo munhu anogona kungotora kana lese paNicolas Zakaria. Munhu achabve kwabva song kuya anenge angoburitsa ndakuimba pane Nicolas Zakaria chete ipapo. Tina message yabva kuna Dr. S. Matibe vari kuSouth Africa. Ndoda kuziva kuti mukoma vanobvepi kumusha kwavo. Aiwa zvapindurwa kare. Uyabva atopindurawo mumwe munhu ari pasi. Zvikanzi naChairman, who inspired him to venture into music? Ndofunga maipindura zvakare handiti? Ndakainspirwa nemusic kuti nemunhu. Sorry, mondiregerera kutaura kwacho kandifunzira pamunda kuona kabati. Ndinotaura chokwadi but pamwe ndozoita kunge ndataura zvisiri izvo, mondiregerera. Mubvunzo wabva kuna hanzi Madala Brothers. Hanzi zvitsva from Mark tozvitarisa rini Nesbet paJoni. Right. Izvozvi handisati ndane date zvangu kana nguva. Asi ndinongovimbisa kuti tiri kugadzirisa zvinhu zviri kuuya. Tiri neshungu dzedu ndedzekuti zvibude gore rineri. Kana zvarambawo zvinge zvaramba but toda kutoburitsa album riripo. Ndakambe ndafunga kuda kutoburitsa 2 albums one day. But vatsigiri vakati munotikuwadza nzeve. Itai 1. Saka ndakungoita zvangu 1. Album riripo riri kutouya. Vamwe vakudziziva mamwe masongs acho taimboita zvidimbi chimbokanda. Ndoinonzi
kugara kwose ndaite tsumo yevakuru kuti nherera inoguta musi unofama vakaita utsinye kuchaja nzou dzeumai shumba dzedanga kuti mukuwa charambwe but God is able to enable the unable to be able inimable makomborero bo aiwa adziripo akanda tokatenga kara aiwa tinotinda hanzi namukoma Dewa vari kuSouth Africa hanzi Mark mese natindo bhendi renyu nderimwe oro umwe neumwe anoita zvake zvakare leader ndiani if apa ndofunga mapapindura kare handiti hanzi chokwadi here kuti maimbova mupurisa wezeta rapi ndabvira ndaita mupurisa munin'ino wangu ndayanga ari mupurisa saka paFacebook manje ndaimbomukanda tini patichiriisa paya dzimwe nguva anga ari kupolice band saka vanhu vanenge ingoti Ngwazi kupolice band havashandise first name vanongoshandisa surname chete saka pangonzi Ngwazi munhu akazonzwa zvinzi akuimba futi anenge ingoti pamwe ndiyaiti aimupurisa okay vazopedzisira nekuti mukoma munondigonera sando dzenyu musadzokere mashure ndimukoma Dewa vatumira message iyoyo vari paSouth Africa. aiwa ndinoda kutenda haisi nyore kufadza munhu haisi nyore kuti kana uri wega wofunga zvekuti munhu anozofara usingazivi kuti anofara nei saka ndinongotenda hangu vese vanongosapotawo music yangu ndinonzwa kutya ndinokuremekedzai rambai muchingotisapota pane atumira mubvunzo hanzi Minister Kazembe pamwe ndiminista wedu kaya vanoti nhamba yacho yabva muno muZimbabwe hanzi Mark imwe shona yaunozombokanda pamusic yako inonyatsobva pai chaizvo kuchikoro ndakaita shona ndakaita A zvokureva kuti kana pai mako pachitwa 100 marks ka sekumafungira angu ndogona kunge ndakadzosera dzese nekuti varairidzi vaindidzidzisa inini ndainyatsoona vachinyatsondipedzera kunyatsoita chaizvo saka shona ndakaidzidza mazvinzwa ka ndatombobvunzawo mubvunzo iwoyo because ndanga ndanyanya kutapirwa nechishona chacho chiripo uyu anonzi Willan hanzi Mark arimo muno here muDrewmas Media Group aiwa iyo tozotaurana kuseri right hanzi naElvis sezvo iye Mark naTindo vari vana vemunhu mumwe vaimboridza pamwe chete chii chakaita kuti vaparadzane yapindurwa inai right ndingowedzera futi ipapo vanhu vanoda kunzwisisa vanhu vajaira kuti haisi mhosva vajaira kuti panoparadza vanhu mabhendi vanhu vanenge vatadzirana umwe neumwe ane chiono chake utori mubhendi kana kuti utori pakambani unongori nepfungwa dzekuda kuzoitawo zvinhu zvako handiti saka unombotsvaga kupinda uchinzwisisa uchidii saka ndo zvinoitika kazhinji izvozvo ndikutofara kuti munin'ino wangu zvakasarudza kuita zvinhu zvake enezvika kana amukuru ukoko haachawanawo mari seyandaimutambirisa kana abhendika taakungowana mari yandosara naye ndiri ndega inini yanga asikakwanisi kuwana kupendi kwangu akutoiwana kuti taakubatsirana kuchengeta vabereki nhasi inini ndikanzi ndarwara inini bhendi rake rikashanda rikawana mari vanopawo inini ndizvo kwandiri uyu saka inini ndikutoona haiwa pakaita development yakakura hanzi naWillan zvakare Donald Gogo aive kwamacheso founder akaridza kwamacheso lead yepana mundikumbuke nedzakare maalbum kutema munda magariro achiri kuridza here naMark Ngwazi andofunga vapapindura ipapo aiwa Donald Gogo tinaye I personally support you Mark Ngwazi and I regularly follow you on your platforms saka zvokubvunza handina zvizhinji makataura kare big up mukoma Mark uyu ari kuSouth Africa anonzi Manduwe aiwa tinotenda Manduwe aiwa rabai muchingoti supportawo then
Washela utete. Hanzi 1. Uchiri kuridza pamwe chete here naTindo. 2. Nde upi muimbi wesungura waunoti level rake haribatiki kuvapenyu. 1. Vakashaya. Tombogumira ipapo kuendera mberi. Zvinoitika manje ndizvo kudayo. Mondiregero vanhu vari kudanzwa maonero angu. Ndakaona kuti hakuna level risingabatiki. So long zvinhu zvese chipo wakachipiwa naMwari. Hakuna level risingabatiki. Asi kune vaimbi vesungura vanogona. Zvinozikanwa neZimbabwe yese, zvinozikanwa nehameno chero nenyika dzipi, vanhu vakafanana na mukoma Alec Macheso. Munhu ane mbiri yekuti tikatanga kuitaura tinogona kuita 30 days tichiitaura. Handiti ndo vanhu vandakaona kuti vanhu vanogona zvokuti pamwoyo pangu ndonyatsonzwisisa zvisina godo mukati kuti uyu munhu anogona. Vanhu vakafanana na mudhara Nicholas Zakaria, vanhu vanogona. Vamwe vese ndangotaura kuti pachena paipa kuti hapana munhu asingagoni, asi unogona kugona zvisingadiwi nevanhu chete. Vakawanda vaimbi, asi ndangoti ringa ndingosarudza vanhu vaviri. Asi hakuna level risingasvikike. Hanzi hakuna level risingasvikike. Isusu pamunonzwa paipa ichiti taking you to another level, tinenge tichika kukutaura level racho because rinozosvikika. Saka vamwe vanhu vangazofungidzira pamwe ndasvika palevel iroro. Kana ndichitaura kuti hapana level risingasvikika, zvive kuti ini ndasvika ka. Asi kana Mwari vachingotitungamira kana vazvida, hakuna level risingasvikika. Ndofunga mumwe mubvunzo yazobvunzwa naWashela utete maipindura. Hanzina aiwa, izvi ndofunga vanga vakutaurana pachavo. Muri Zimbabwe mibvunzo yenyu iriko yakawandisa, tingambopedza inotoda zuva rekuti titeedzane nemibvunzo iyoyo. Anga ari mafaro edu muri Zimbabwe kunge tinemi muchirongwa chanhasi. Mashoko enyu ekupedzisira mukoma. Mashoko angu ekupedzisira nokutendai vatsigira vangu nesapoti yamunondipa kuti ndidye nekupfeka. Titengo dzimotikari dzatinenge chivhaira nadzo chinzi Ngwazi apfura nebhinzi yakadai. Muri Zimbabwe ndinoimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kana mukoma Mark Ngwazi vakatosubscribe kare, kana Chihera vakatosubscribe, ko ivo wasarirei. Anga ari mafaro edu muri Zimbabwe kunge tichitandara nemi zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe Maki iwe Mkaranga. Iwe Maki iwe Mkaranga. Iwe Maki iwe Mkaranga.